TV. Ndadzoka manje muri yeZimbabwe pakaipa pari kupisa pari hot right. Ndakagara ndazvitaura ndakati inini handichangote nyaya dzekungodididi kana kutanga nyaya ndoda kutanga dzekunhongerera no because ndakadarika level rekuripota ndakuita kupinda munyaya dzevanhu nemusoro baba kuita kuti yes. Maswera sei muri yeZimbabwe kwamungange muri kwese kuma TV mana enyika panapa patiri kutefenera tiri ndo panonzi pachivhiti paKulian TV nyaya dzese tinodzirova baba. Ukaona ndatanga kutaura kudai soka kana mapeta anodona kumadziro zvekuti kana vanhu vezano PF mabhurugu anenge akutanga kudona baba unota kuluza weight panguva dikidiki kana uchinge wandona. Rekedza ndibva ndangokanda chijoka chacho nyaya iri kupisa izvezvi. So this is the situation iri kutaurika. Professor Love Madhukuka ndo vane makesi vanga vari kurepresent ndo vane kesi yekumisa Cape 3 vakanzi endai vakomana kuHigh Court munoendingina nyaya dze. So kune mamwe makesi akawanda aripo kuti adonedzwe chinhu ichi. Kana chichinge chasainika kudai so chicharivheseka here? Ndo imwe mibvunzo yanga iri kubvunzwa nevanhu vazhinji vanga vari kutaura matauriro vanga vari kuita. A lot of people are saying zvaendwa vazhinji kungomirira angoma hopes aripo, but Professor Love Madhuku vari kuti zvoni ED signing into law of Cape 3 was always going to happen. It must be said again and again that signature is nothing and that the people of Zimbabwe will never allow Cape 3 to have effect. It is now war in two battlegrounds, courts and peaceful political resistance. We will win. Baba kanda taura ndakati kana mapete anodona kumadziro kana tichinge tatora panenge patotanga kubvira. I'm not here kuti ndinge ndichikupai kana kuti ma false hope ndizokuti aiwa zvandataura mobva mamirira because something can be happen. Inini ndikutaura zvinhu zvine umbo handisingotaura zvinhu zvekungorotomoka kuti ndibva ndangoyada kungofadzana nemi nema. According to Professor Love Madhuku panapa tautaura zvinhu zvine reference ka. According to Professor Love Madhuku vari kuti signature yasainwa inakada nebasa because anga agara achida kungosaina and anga achangosaina and kusaina kwacho kwayaitwa hakuna basa. Zvandivhundutsa pinda zvinzwa because inini ndoziva these guys vakaoma musoro ka kunganzi kungosaina mahara zvina basa zvipi zvotanga kunetsa at the end of the day. But anyways pakaipa pari kupisa pari hot muri yeZimbabwe. Ndine something chandoda kuti muteerere panapa inini ndati kungodonhedzera iko zvinezvi pachivhidhivhidhi panapa hakusi kudyiwa rinopisa zvemene chaizvo. Vamwe vanobva vataura kuti hanzi inonzi mene tekele Eufrasini kuti aiwaka umambo hwako hwapera hanzi that signature iyoyo ndo yatotrigger zvakawanda. That signature iyoyo ndo yatoita kuti zvitota. But these guys vana vane maguts. Remember, let me tell you something. This guy achimhanya makore ese atonga hapasisina chinhu chinyowani chaangazinzi ari kutya kana kuti munhu wokunzi ningi ndizomutya kuti because he becomes a risk taker. Unozviziva here kuti munhu kana achinge ararama makore akawanda akunokura akuda kunofa he or she becomes suicidal kuti akuda kutongozvikanda kana chepe havachatombovhunduke. Wakamboona kana munhu akanzi abatwa kana nechimwe zvirwere zvisingarapika zvezve anenge asisina basa nezvakawanda wanzwa basa nekunzi kurarama uchituzodai so anenge angoti chiro zvezvaita nekuti handicharapiki chiro zvezvaita nekuti zvakawanda zvinenge zvakungoitika. So this is the same situation that we have here, the same situation that we are facing here. Akomana scenario ikai I can't wait to see this happen. Saka regedza ndidai so muri yeZimbabwe ndibva ndakunzwisisa zvimwe zviri kutaurika pana pachivhiti ngozi a lot of people vari kungosinda zvakasiyana zvavari kuda kuti zvinge zvinzuka pachivhiti. So feel free wherever you are, gara wandibata ndise nyaya dzako pachivhiti panapa vana veZimbabwe vakwanise kunge vachikunzwawo uri kwauri ikoko uchitaurawo zvoda kutaura ndozviza hasha tinadzo vanhu munotaura vakomana. Feel free taurai. Namba dzangu ndodzo ndichakusiyira. And zvakare another purpose yandaita ndisend this number on my screen is because ndiri kuda kuti pane vanhu vari kuda ku advertisera my businesses avo. Please feel free to get in touch with me ndoku advertisera business rako. Isusu zveku advertise aiwa ndokubasa pachivhiti panapa unowana ma customers because isusu we have organic following kwete zvekutengera kwete zvekudzidzira kwete zvekuexperience
kwete zvekuexperimenta man. Saka makasara makateerera, don't forget to take my number kuti tinge tichikwanisa kuita business ndokuadvertisera business rako. Handiti usazonyanya utyirako kure. Ndiri munhu ndotaurika nenika ndotodayira kuna vanhu totaura nene everyday ndazototi chikomana chinenge chichitodayira kana tichinge tatowirirana unotoona business rako takuripusha. Regai tibva tangonzwawo zviri kutaurwawo panapa kuti muri kuionawo sei nyaya iyi. Kana muchinge mawirirana nazvo, comment section yangu yakavhurika. Makadiko kubasa kwenyuko. Thank you so much. Noda kutenda in advance. Kubasa hwese uri kubatika, tiri kuzviona. Muri kushanda vakomana, pfuurirai mberi, Mwari vakuitire zvakanaka. Ndadzoka cab 3 yasainwa. Zvinota kuti tiri kuti iko tese kunyarara. Isu hedu povo tikati tingataureiwo. Tandakamirira maovheti nevari kumberi ikoko kuti timirireiwo. Zvinotatoona kuti vanhu vacho vari kufanira kutimirira, hakuna ari kugona kutimirira. Zvinondiri kuti idi chokwadi, nyika payave apa vanhu vari kudzoswa kubva kuSouth Africa. Hapana chaakatakura, hapana chiri kuitika. Akasiya zvinhu zvese kuSouth Africa. Tese tanga tichizviona. Munhu anongonzi buda. Haana kana chinobatika. Koyo vamwe vakabuda vakatakura mabhegi iwayo akangonzi siyai tinotumira imi mifanoendai. Mabhegi iwayo anovhurwa nevanogona, vamwe vakatosiya nedzimari mumasuitcase nemumabhegi. Munhu iyeye imbondiudzai kuti ari kunotangira pai. Pandiri kuti vadikani, tadzoka kumusha kwedu. Rwiyo runodaro kuti tadzoka kumusha. Zvatadzoka ngatichimirai tiise musoro wedu pamwe chete, tione kuti vanhu ava vecab 3 ava tingavaita zvekudii. Zvekuti hanzi tinofa apa pasina kusiri kufa aba. Tatsva kudumbu nekumusana. Mwana chaya uchagona kumubereka, nekuti ukada kumubereka nekumberi uri kusvuka. Ukada kumubereka nekumashure hazvisi kuita zvakanaka. Ndobva ndadzoka futi kumakomrades edu. Chokwadi vana baba nana amai, mugogadzikwa here kungonyengererwa neka $100? Handizivi hangu kuti muri kupiwa kusvika papi, asi ndiri kuti kusvika kupi tichipiwa tisingangonotora mari yedu muakaunti. Ndakambozvitaura kumashure kati makomrades aya paakadzoka nevese vakafirwa nevana vaifanira kungonzi uyo imba wherever you are, kuvakirwa dzimba, vanhu vogara zvavo, wopiwa mari yako kupera kwemwedzi, pension yako. But zvese izvozvo hapana chakaitwa. So ndiri kuti cab 3 iri kunzi zvayaita yasainwa. Ndambotarisa hangu kumashure kunchiona vhidhiyo yapresident wedu pavaitaura kuti aiwa constitution yedu haidaro, inobva yazodii, haitokubvumidzi kuita izvo. Imari here yanaka? Ihutungamiriri here? Hukuru here wanyanya kunakidza zvokuti tinova tatokanganwa nevanhu vakativhotera, vamunoti vakativhotera vacho. Vadikani, taona zvinhu izvi nguva yarebesa tichiona zvinhu zvichiitika. Pamwe pacho tiri kungopushana, nhai vice president hamugoni here kudai. Ndiri kufunga kuti vadikani tinomirira, pamwe pacho tinoramba tichingoti God is in it. But zvimwe zvacho nezvaakudawo simba redu, zvaakuda kuti isusu vacho timire
timire sevanhu vari kuda zvinhu zvavo zvenyika yavo. Ndo zvachatoo chitukiso nyika dzese unzi muri kutadza kunobvisa vanhu venyu uku muchiuya kuzotinetsa kuno. Makanzwa zvaiimbwa nemasouth africans akati putseki mukwerekwere putseki. Tiri kuti tosvika kupi tichinzarwo? Tosvikepi tichinzarwo? Ngatimirei once and for all. Yo 27 July 31 July kana ngatimirei takabatana, ngatimirei takabatana kuti zvinoitika zviitike. Mwari wekudenga uchitiitira zvakanaka. Zvimwe zvacho zvinoda kuti tiite step, Mwari vanofamba nesu. Ngatiite step forward, Mwari vanotibatsira. Izvo kuti tichingomirira aiwa ngatimboendai step further, zvinoita Mwari ari mubatsiri. Vakomana, itirwai zvakanaka. Ndambokutendai pakokutanga. Rambai muchiitirwa zvakanaka mukurarama kwenyu. Thank you.